Kwani wewe wasati wamgana nasi. Yo Tida. Hey, kudemu. Kana mchituma zawata moti moshandwa nani? Feranda kuita china so mbabe sinoda kuchairo moza moti moshandwa nani? Kapkase mukapkase kuita se kwacho. Kuweta ka. Mroti boyire nyino kwachira ibano ndiani? Boyire nyu ndiani? Baba yenyu zibaba ringira kandisoenda kukuru mukare 3 manzi kunditisa apana pa mano tonochengetwa nani? Apa muchiweta musipa yacho munobva kupe kwacho. Mwachirwa nani? Ndidaire. Wofana tondifuga matondombera pano andadzidza nemandana ukama nemashizwa. Vana vangu ndava. Kwete imi. Imani tombo kuziviwo kuti makabva nekupimi. Pamwe kundipisa kwamakaita ndikurupa kuti zibaba renyu rinditize. Rite meso rikoko. Pugama ikunudza pugama tono ndite mamungase. Ndindo kuraramise pano kuti murarame ndini mazviwa. Ndini pugama iyi. Tamunga kwa msikwa mwisane. Itama mkase boss. Ndona boss wenyapo. Ide amutodi. Iwe. Imima mukamaka oma mugoni. Moda kugara mudhamu. Juli, tore mvura vana ngumite sezvya. Sorry mama. Tore mvura muite zvezvya muvaratidze kuti pano ndimi waridze pano. Sorry mama. Murundora samai venyi. Ndo zvakaita mai venyi kudai. Ndiri mai venyi reni. Juli, ndire vanhu mvura ndoni. Vana kugara vakanyorova vachinase kuvanyorovedza. Nase kuvanyoroveza. Irai Juli vanangu mvura. Irai. Ndo zvavanoda ndo treatment yavo iyoyi. Ndo treatment yavo chayo nenzana navo. Ndosadzidorero. Uzvenga sadzidoro tititase. Ira muzidzoro imomo. Ira muzidzoro. Ndiyo treatment yavo chayo ndakaitsvaga treatment yavo ndikaiwana makusenega ega ndo zvavanoda. Kuchitonhora muna Juni paya ndo zvavanoda izvi. Timira. Guru racho ni rori. Shit man, ndiri mai venyini. Nditarise pauma pangu apa. Natokutasa pauma pangu ndichitaura. Ndati ndiri kuda kubuda pano ndichibuda ndichidzoka. Ndoda kwana mvura yakakorobhewa. Veranda riri spark and clean richipenya matiles aya. True ndigowana munanga watsvairwa. Andidi kana kuona shoshe zvinofamba pamunanga kana shizha zvangu. 3 mugopinda mukitchen, mugotsvaira mukitchen, mugosuka, mugorongedza ndiro musherefu. Dakwana dzakarongedzewa. Mugotora hembe dzana Juli vana vangu, mugowacha mugoaina mugorongedza. Mugopinda futi mubedroom mangu. Muchatanga kuwaridza kubva kumubhedha andika. Mugochaira mugoisa cobra mugoshainisa. Ndiwane musiri kupenya ndofana kuzviona pafloor ndichidzoka pano. Ndiwane musina kuzvita nokudambura mazisoro yayo mukatevera mai venyu kumakuvako ndapedza nemi ndati ndida kwana floor ndichizviona ini picture yangu ndigowana zvangu pasina chaitiwa munondiziva kuti ndinani mazviwa Taziwa mama saka tosara tichibike. Kupikei kwei wotofunga zvekudya unodya kare ndadzoka pano ini pano chinodyiwa kanisipo. Mama, Vana Juli, vana vangu wazviwa. Ndevangu. Iwe baba vako vari kumakomba uko kana vazodzoka vachakupa sadza. Kameno kuti vapenyera vati vakafa kuti padutu remavhiro ndokwauri mwana anakudutu remavhiro wazviwa. Ndo mai vako ivavo. Vachazokupa sadza, vachakupa sadza vaona turi mwanana. Pari zvino unozodya kana kwashanda. Andichiti maitwa neshamu chizvita makangwara kapaya ndisingaoni. Mandipisa kumeso ndimi. Ichi chipromi ndikachiudza ndimperekedze kutoilet chikaramba. Muchachifila wapana. Muchandiziva kuti ndironzani ini. Ndini mai Juliana. Imwana Juli mimi. Mutori chimunya mukitchen mochiri mukitchen modya mumazvinzwa. Mowapa ndiro wosuka. Ndaenda vana vangu. Avanyari tavadira mvura vanoita basa rekuweta avanyari
Unokusanga usingazivi mfanayo. Abanyari. Nyarara. Vanasigagara kumasiveni. Saka takura nejara. Atimboko vari nezhara toenda kumabago avatomonyonga. Yawafunga plan. Toba mejis. Atimbofi nezhara isu. Prime, kurumidza takasvikirwa namai vatisipo tinochiona. Nikai pambodza masimba. Apa manyanya utsvaga zvitoto ndanotsvaga dzakakora. Manyane mukurumidze. Mai vaya vakasvika vanotiova. Takaita seidzi zvazviiti. Kanyanya kuisa mazimoto akawanda. Kuti unoenda mudenga wakatoona. Ipapo uri right mfana wangu. Wati goche tini. Never nipeni goche. Young Blood Records. Rakata tongola rakada. Raka. Andi dinazara. Kuchato wanachopisha mbini. Tinoenda kuno
toba. Anguru atituma. Takabatwa mtoro hwatega. Zako pro mtoro hwatega pano. Unogwara panema. Handita vesa moto. Kana maguta munotaura todzokera. Indabawo mechisona. Kandorowa munenge muripo. Saka tongosiyana nazvo. Nanchadzokeri kunobaibagwe. Maguta tongoenda kana maguta. Upisa mazangu. Nakoya nefa. Kana tokanga. Sumuka pro. Isari machise. Ura yakatangira kwandiri. Hora yakatangiswa namama vakandirumura nechili. Kokuzoti hora yakauya pandakaona mbiri. Chiutsi chati togo mudenga kwakanaka. Pana kana musha pasango iri. Panda chiutsi chakadai neko. Vanhu vefodla vanenge vakanda pasi. Nguva nenguva tinongoona masango otsva. Tichauri chii chinoitika. Vanhu vefodla hapana chimwe. Handinoona kuti chii chiri kuitika ipapo. Zvivana zvatobhiasi kaizvi. Zvatanga tsika zvekuvesa moto mudondo. Zvana zvatobhiasi. Nhasi ndoda kumbozvirova. Zvoda shamhu izvi. Zvoda shamhu. Mwana wangu wani anongori mwana tongoranga. Zvekuti handina mwana zvina basa. Asi mwana tongoranga. Tongotorowo kashamhu keziye. Tongonyambudzirawo. Kuranga nekurova zvakasiyana indozviranga. Zvinherera tozviziva asi kuti chakaipa choda kungotsiurwa. Kurowo zvinoenderana. Tozviziva kuti zvinherera asi tongonyambudzirawo zvichari. Kuti moto unopisa masango. Zvofanira kukura zviziziva zvizvi. Ndozvirowa zvofanira kuziva. Mirai, vana vatobia, dzokai vana vatobia. Dzokai apa. Satizai. Dzokai. Ndo uno wakaipawo. Munovesa moto mudondo makanzani muwese moto mudondo. Masango anoita basa rekutsva gore negore. Ndimunokonzera muchivesa moto. Asi chibage chekumunda kwangu here. Tauraiwa chituku iwe. Tanambobai. Anaba. Ndizivi. Machiwanepi chibage ichi? Kwenya kunombogara kwarimwa gore rino. Tobias asi kudzoka kumakomba ekuroma asi kudzoka hana kurima. Chibage chabva kupi ichi? Taurai ndokuroya vana Tobias. Chibage chabva kupi? Iwe chibage chabva kupi? Ndizivi. Hauzivi? Chibage chabva kupi? Ndorova iwe. Chibage chabva kupi ichi? Uya pano iwe mukuru iwe. Ndikambotanga newe uchataura. Uya pano. Fambisa mani kanchito uya pano. Fambisa. Chibage chabva kupi ichi? Ndizivi. Ndokurova mwana Tobias. Chibage chabva kupi? Chibage chabva kupi iwe? Chibage chabva api? Chabva kupi chibage? Chindiudzai chibage chabva kupi? Taurai zvakanaka iko zvino. Chibage chabva kupi? Munda mangu. Wati mwana ndutira munda mangu. Ndoda munataura chokwadi. Ndiwani iwe? Ndiwe Promika iwe. Taura chokwadi Promi. Chichapa kuti mutore chibage munda mangu. Taura chokwadi iwewe. Promi iwewe. Ndoziva kuti uri mwana waMwari. Taura chokwadi. Chichapa kuti mube chibage kumunda kwangu. Mama anoti nyima chikafu.
Takagara 3 days tisingani. 3 days musikapuwe chikafu. Chibage chakaoma zvechi, chibage chakaoma, mugocha chibage chakaoma. Tanga tava nezhara. Saka chinokuti asati mutaure chokwadi chi. Tarara ndanda kutokurova ipa papa. Mutadza kungotaura kuti tava nemazuva matatu tisingachi. Tikunyimwa chikafu. Ndozviziva kuti mama wenyu vanozviita. Vakazviita kubva kare. Andauza kuti kana mashaya chikafu muna kumba kwangu andakukudzai. Andaudiro nayo bro. Tungona kuti tizoka everyday zvonyadzisa. Uchinyara zhara, tarisai moni maakusvika pakuba. Kuba kwakanaka naiwe Tino. Usavhurira vana zviri zvanditika. Zhara chero ikakurova isei musaba. Unondinzwa? Nekuvesa moto musango zvinhu zvakaipa izvi. Musavesa moto musango. Kana mukashungurudzwa kumba kwenyu ndakati huyai kumba kwangu. Andakadaro. Babonyo vakapedzera kuuya rini kumba. Vachingori kukuromo. Tobias wakugara kukuromo zvakadero azoti mukadzi wakanoitira vana utsinyi. Pano tuone. Chiregai kudya ichi. Izvi zvitobva pano. Moenda ndonokupai chikafu kumba kwangu. Modya chikafu. Moenda kupi? Moenda kumba kwenyu handiti? Matabasa. Kana zvikange zvakuremerai huyai kumba kwangu. Ndizvoka? Handidi kuti muite mbavha. Munozviwa? Next time mukaitawo mbavha ndokurovai. Handiti? Ari muite vanhu kwavo, munotokodzera kutokura muri vanhu kwavo. Kufirwa namai haisi mhosva. Handitika? Vagara vanhu vanofa. Ndo nzira yedu tese, rufu inzira yedu tose. Tagara tichafa, munhu wese anozvarwa agodini? Agofa. Handitika? Kufa ukaita mai venyu haisi dambudziko. Ndizvoka? Nekuti tose tichangofa. Chero ini ndiri pano ndichafa ini. Iwe uchafa, iwe uchafa, iwe uchafa. Asi tofa nenguva dzakadini? Dzakasiyana. Handitika? Asi hazvipi kuti muite mbavha. Ndizvoka? Tarirai matoba chibage chakaita nekuoma. Motonzi mbavha muchiitira mbavha chibage chakaoma. Ndizvona Tino. Apa munobva mabadidza moto, mobva mapisa sango. Mukapisa sango kunotsva zvinhu zvakawanda, kunotsva miti. Miti ndio inopa kuti tifeme, tiwane mweya wekufema. Handitika? Miti ndio inopa kuti shiri nedzimwe mhuka dziwane pekugara. Amoziva kuti muti ndio musha weshiri. Mukapisa muti, shiri dzakushaya pekudini? Pekugara. Muchapisa matendere anenge arimo anenge achitova nevana veshiri. Masvosve chaiwo mamwe anenge achitofamba mumiti imomo ndo maanogara. Masvosve hatenderwi kudofa wanditi. Mukapisa sango, pane dzimwe mhuka dzinokandirira mazai pasi, apo dzimwe shiri dzinokandirira mazai pasi. Matopisa. Mombe hadzichawani chekudya. Handi mombe dzinodya sora naiwe ningiri. Chionzani chidiki? Never. Handiti? Mombe dzinodya masora iwaya. Mukapisa masora, mombe dzakushaya chekudini? Taurisai, dzakushaya chekudini? Chekudla handiti? Saka mfano kuvesa moto musango. Ndizvo? Uyai kumba kwangu. Ina ndorina vana moziva. Ndotofarawo kana mukauya kumba kwangu. Ini chikafu chandotowana icho shoma ichocho ndodya nemi. Ndizvoka? Muchidzokera nyimpi inorara kupi? Kumba. Musaita zvandakanzwa zvindakanzwa munotiza pamba zvinorara musango. Sarara musango handiti? Ndizvoka? Noti ukarara musango kuno kune mapere. Unodyiwa nebere. Zvinozoita? Usafurira vana zvakaipa Tino handiti? Ndizvoka? Kana mai vakakurovai, pamwe vanenge vachikurovaiwo vachikurangirai zvinhu zvamune maita zvakaipa. Avamutora chero tisina mhosva. Ndikuti zvepamwe mune maitawo mhosva. Handiti? Musatiza. Hakuna munhu anomborova munhu zvekuuraya handiti? Vanoda totiuraya. Munouya kumba kwangu. Ndizvoka? Saka izvezvi zvitoenda ndichazoenda nemi ndoga kumba kwenyu. Ndizvoka? Mama bvirei kumba. Ngachitinyima chikafu. Tobva tidzinga. Wandaona muchirara pano. Variko here izvozvi mai? Variko? Wakutotaura nhema Tino. Mai venyu variko? Toda mataura chokwadi, anoda kuti wakutondinyephera. Toda mataura chokwadi, iwe ndowakuda kutoita munhu akaipa. Usafurira vanhu vana zvisirizvo. Mai venyu havako. Kumba. Ndapfuura nekumba kwenyu. Kuna munhu. Handiti? Saka moti munonyepa mangobva vasipo. Munozviona? Tabva variko. Vava variko naiwe Promi. Tino, ari munhu anonyepa. Handiti? Unondiwa? Sata munhu anodini?
Mama ngo wane zhara pamwe muri donyepa uri monyimwa chikafu. Atonyimwa zveshuwa. Neva monyimwa. Monyimwa promi. Kwanzi madi. Vanongodima. Mune sina kuita mosva. Vanongotititsera imba mangu ndaona makanaka. Mazuva ose. Munotsvaira vana vangu hapana chamobva nditi. Motsvaira mobikigwa. Mwana wose anofanira kuitawo basa rakaita sekutsvaira munoita nditi. Chamusingazoite kuita zvinhu zvinorema ndizvoka. Ndokutokura kwacho. Handiti? Tisi mungatinde kumba kwangu. Monodya kana madya ndoenda nemi kumba kwenyu. Tiye madzima moto. Kama miti moudzima sei manje moto iwoyo. Hatisi murowana matanda. Ukarova matanda unotapuka zvaunoenda kwacho. Ngandiunganidze muuweteni. Ndizvoka? Ukarova matanda unobva watoenda kure. Sadya chibage chakaoma ichi. Chiuweterai. Ndio wanaotudu. Alright. Nini zokubika wantu nawe? Mbona yakanyanya? Kama mbona ndasienda kupangwa. Ngani ndio sasa maskani. Mbona unafanya gani hizo? Mchezo pika sadadi. Anapika pasta ya pika mwenda kwa kunya nini? Kwa hiyo bwana. Msambo changu zikanyindiri kwa nini? Ina ndio mwite wana tusikana. Mwite wana wakanaka. Saka ndiripo. Munouya? Ina mabwanyi tunowira na sikambo hiki. Ndio. Baba nyumba wetu. Hawana basa haya hapa sawa mbukite. Abantu boy mana biri kwere. Ni lai zokai munda abantu vanokuita. Zokai munda abantu vanokuita ndiri muno. Vakakura vaende varova zvimare. Ovarova. Zokai munda. Vanga kuita ise. Pinda nga zoto biasa. Muri kwano mayo. Moto gwende mfano ndiko kwa. Na ndizifambi zve. Ndizifambi nokofamba famba. Watanga. Watanga mashuko. Yes.